muri yeZimbabwe aiwa pazoshata manje nokuti tiri kuona kuti aiwa zvobva zvabuda pachina kuti aiwa ZBC iri kunzi iri kuviga aiwa the main reason SADC zvairi kufambira munyika yeZimbabwe. Aiwa muri yeZimbabwe notiri kuona kuti nhau idzi dzinobuda aiwa mune manewspaper aiwa emuAfrica vataura kuti aiwa ZBC inenge iri kuvanza the main reason SADC yakafambira munyika yeZimbabwe. Muri yeZimbabwe sara muendera mberi nenyaya iyi aiwa nokurudzira ibva wasubscribe wolike woturn on the bell icon kuti uramboshana maupdates anokupa pano paZim News Live nokuti panapa pane panyogwa wachinzi when Zimbabwean SADC Deputy Executive Secretary Corporate Affairs Dr. Judith Katerera gave an interview on arrival at Robert Mugabe International Airport. The state broadcaster ZBC carefully edited the interview for the people of Zimbabwe. Sando zvautira kuti aiwa interview yakaitiwa but zvikuzi ZBC yakaedita interview iyi. Muri yeZimbabwe notoendera mberi vachiti the ZBC wanted the people of Zimbabwe to know certain details but at the same time concealing the important reason why SADC was in Zimbabwe. For example, it's true that SADC is in Harare to give Zimbabwe as a member state their minimum standards for a host nation for their summit. Samano chizoendera mberi vachiti aiwa nyangwa yeSADC yakafambira nyaya yesummit asi avazoda kuti vanhu vemuZimbabwe vazive nyaya yema-elections. Savane vachionera vachiti what the media did not tell you also is that the SADC mission on Zimbabwe submitted to disputed President Mnangagwa at a state house on Tuesday that Zimbabwe will only assume the SADC chairmanship in August after the CM report on Zimbabwe elections has been dealt with conclusively. Sando mashoko vachitaura chiti aiwa vakabvisa information yataura nezvema-fresh elections kana zveCM report vachiti aiwa vagari vemuZimbabwe vafanira kuzviziva. Muri yeZimbabwe ndo mashoko andati tikuzivisei kuti ndo ari kutaurwa panapa munewspaper remuAfrica. Sachimbokutudzai mafungiro enyu pinda mucomment section medu musakangana kusubscribe kulike turn on the bell icon. Tirambochana maupdates anokupa pano paZim News Live.